The military now hunting for the third mysterious vehicle that caused the 4 generals death. Mune Zimbabwe hazvanga kutombomira zvakanaka nokuti tichitarisa pane chitiko kana tsaona yakaitika musi wechipiri apa takaona kuti magenerals kana kuti matop army generals 4 vanovhuvhwa nefatal accident vonzi vakafira ipapo, asi anonzi general Vhezha vanonzi ava vakasevheva savasi kuzivikanwa kuti vari kupi. Motikari yakakonzeresa iyi haisi kuzivikanwa kuti yakaenda nepi, ndo iri kutsvakwa nemasoja, iri kuhandiwa zvikaromboite. Sanapinda munhau izere ndopano kuti bosubscribe like kuti on the bell icon. Nditarisa zvakanyorwa panapa muThe Herald vanyora vachiti according to the preliminary investigations, it was established that Brigadier General Vhezha attempted to overtake an unidentified vehicle and encroached into the oncoming vehicle lane, resulting in head-on collision with Mazda CX-5, which was traveling towards Kwekwe. Saka ndomaitikira kaitika chiitiko ichi chiri strange kuti munhu ari mberi anorwisa speed and then General Vhezha vauda kuovertaka vonoona imwe oncoming vehicle iriko and then munhu akakonzeresa accident yava kumberi kwavo ndobva ashayikwa. Saka ndiye ava kuhandiwa manje nemasoja achitsvaka kuti munhu uyu akakonzeresa kufa kwematop army generals. Ari kuziva muziva kuti masoja hatimbodi kana kutomborasikirwa neumwe musoja wavo, watimo kana vava general army general munhu iye anotsvakwa zvakaitwa sei. Ndo zvaitwa nevamwe vachiti aiwa iyi inenge assassination. Amene kuti zviri kumbofamba sei kumusoro ikoko. Amene muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu kuti pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pine comment section medu mbotudze mafungiro enyu. Saka no subscribe like tinotina on the bell icon.